Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai watereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwechete naPastor Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Pastor Isaac Mashinya naPastor Trust Mkwada vese ndeveku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Shailet Chakabveyo ndiye ari kuisa into sign language. Mashinya kwazisai vateereri. Vateereri ndokwazisai mose muzita raJesu. Vamkwada chingamidzai vateereri. Vateereri ndinokwazisai mose muzita raJesu. Chidzidzo chedu chanhasi chine musoro wenyaya yokuti kunamatwa kwezvifananidzo part 2. Kunamatwa kwezvifananidzo part 2 tichiri kudzidza mubhuku raRevelation. Revelation chapter 2 patinoona 7 letters to the 7 churches. Vamkwada chichiri kuitika pa 7 letters to the 7 churches in brief. Tingangoti inguva iri pakati pekuenda kwaJesu kudenga amuka kwakafa kusvikira adzoka kechipiri yadimburwa kusvika muzvikamu 7. Okay. All right. Saka machurches atiri kuona ataurwa nemazita pakanzi Ephesus chimwe chikamu, Smyrna chimwe chikamu, Pergamo chimwe chikamu. Saka iye zvinezvi tiri kudzidza pachikamu chechitatu munhoroondo yenguva kuti Jesu paakaenda kudenga AD 31 kusvikira paachadzoka. Chikamu chekutanga chinomiririrwa nemashoko ari muleta to Ephesus. Chikamu chechipiri tabva kunana 100 AD kusvika kunana 313 AD chinomiririrwa nemashoko ari muleta to Smyrna. Then chikamu chechitatu from 313 AD kusvika 538 AD chinomirirwa nemashoko ari muleta to the church of Pergamos. Ngatinzwei mashoko acho pana zvakazarwa 2 verse 14. Tiverengerei Pastor Mkwada. Zvakazarwa 2 verse 14. Asi handifari nezvimwe zvinhu zvishoma kwauri, nokuti una vamwepo vanobatisisa dzidziso yaBharami, wakadzidzisa Bharaki kuisa chigumbuso pamberi pavana vaIsraeri chokuti wadye zvakabayirwa zvifananidzo nokuita upombwe. Toda kutenda nguva yaBhalamu pakatoitwa upombwe chaiwo. But tsamba idzi dziri muchiprofita. Muchidzidzo chapfuura kunamatwa kwezvifananidzo part 1. Zvakanobuda zvichiti kudii upombwe kuita sei? Vamashinyi. Upombwe kusiya Mwari. Kwakuenda kunonamata zvifananidzo. Atova mumwe Mwari. Sekunge munhukadzi asiya murume wake. Obva anotora umwe murume. Saka naakuenda kune umwe murume akuita upombwe kana ari kusiya murume wake. Saka paperiodi yePergamo ivamkwada chii chakaitika paperiodi? Chingafananidzwe nekusiya Mwari vanhu vachienda kunonamata mumwe Mwari. Ndo petakaona pamazuva Emperor Constantine taona kuti chiKristu chakabatana nechihedheni mukatanga kuintroducwa dzimwe tsika dzanga dzisinei naMwari asi zvichiitwa musta rekunamata Mwari. Yes, Constantine paakatendeuka sezvaive Emperor Constantine vaida kubatanidza empire. Saka vahedheni vaishandisa kunamatwa kwezvifananidzo, maKristu achishandisa shoko raMwari. Saka kuti pasarambe paine kukwesherana,
zvifananidzo zvakatanga kutenderwa muchechi chaizongoita zvifananidzo zvaipiwa mazita emubhaibheri kuti zviite kunge bati pfungwa iyoyo ndoiri kunzi muchiprofita handifari nechinhu ichi kuti muri kutendera upombwe pakati penyu. Saka kunyange zvaireva periodi nanhasi Mwari haafare vafundisi kuti nyaya yezvifananidzo iwanikwe pari kunamatwa Jehovha mupenyu. Maybe ngatingoitarisai zvishoma zvimwe zvatakaona muchidzidzo chapfuura Exodus 20 verse 4 to 6. Exodus chapter 20 verse 4 to 6. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usazvipfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Chii chiri kutaurwa vamkwada? Kurambidzwa kwekuitwa nekunamatwa kwezvifananidzo, chingava chifananidzo chiri kudenga kana chiri pano panyika kana chiri mumvura, zvese Mwari ari kurambidza. Kudenga kunei vafundisi? Kudenga kuna Mwari, kudenga kuna Jesu, kune ngirozi. Saka mutemo uyu uri kutorambidza kugadzirwa kwechifananidzo chaMwari. Kana chewaungati Jesu yaramba, kana wechezuva, kana wechemwedzi. Panyika pane panyika pane mhuka, pane shiri, nefuti pane zvakasiyana, pane vanhu nemiti. Mwari ari kurambidza. Ko pasi pemvura pane hove. Saka mutemo wacho Mwari ndoti chiko pamitemo ine gumi. Wekutanga Mwari anoda kuti tive naMwari mumwe chete. Wechipiri unotibatsira kuti Mwari mumwe chete anonamatwa sei. Saka wabva wapa prescription. Kuedza kudzirira dambudziko rezvifananidzo pana Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 19. Mwari paakapa mitemo ine gumi pane zvinotsanangurwa ipapo. Pastor Mukwada verenga itinzo. Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 19. Naizvozvo zvichenjererei zvikuru, nokuti hamuna kuona kuti wakanga akadini musi Jehovha waakataura neni paHorebhi ari pakati pomoto, kuti murege kuzvishatsa muchizviitira chifananidzo chakawezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana mufananidzo womurume kana womukadzi, kana mufananidzo wemhuka ipi neipi iri panyika, kana mufananidzo weshiri ipi neipi ina mapapiro inobhururuka mudenga, kana mufananidzo wechinhu chipi nechipi chinokambaira pasi, kana mufananidzo wehove ipi neipi iri mumvura pasi penyika, kuti murege kusimudzira meso enyu kudenga. Zvino kana muchiona zuva nomwedzi nenyeredzi, hondo yose yokudenga, mukatsauswa mukanamata kwazviri nokuzvishumira izvo zvakagoyerwa ndudzi dzose dziri pasi pedenga naJehovha Mwari wenyu. Saka Mwari vari kutsanangura kuti pavakapa mitemo ine gumi havana kuuya Mwari vari mufomu inooneka. Vanhu pagomo reSinai vaingonzwa izwi chete. Saka pana Bhaibheri riri kuti zvakaitirwa kuti vanhu vasaite kaidea kekuti munhu kana akuzoti ndiri kufunga Mwari, oedza kufunga Mwari kumutondera achishandisa chifananidzo chemunhurume kana munhukadzi kana mhuka. Because panobva paita kwese nekuti zvauri kufunga Mwari uchishandisa chimunhurume akuudza kuti ndo zvakaita Mwari ndiani. Saka Mwari akadzirira kuti pasaite chinotemta vanhu kuda kushandisa mifananidzo. Havana kuona fomu yake. But muchiona pamazuva kubva pazuva aEmperor Constantine, zvifananidzo pazvanga zvakuuya muchechi, pane vashoma vairamba vachiona kuti shoko raMwari rinoramba. Saka nguva iyoyo muchechi pakabva pabviswa mutemo wechipiri uyu unorambidza kunamatwa kwezvifananidzo. Wakabva watobviswa zvachose. Yasara iri 9. Zvakabva zvaitika kubva pamazuva iwayo vakachienda pamutemo wegumi. Ipo pana Exodus 20 wechi10 unoti usachiva imba yewokwako kana mukadzi wokwako kana muranda wokwako. Saka vakaudimbura kuita miiri.
wokuti kwanete idzokere pa10 panonzi usachive chokwako yakanoita mutemo uri wega panozonzi kana muranda wake kana chii ndobva waita mumwe. Saka mazuva kubva mazuva aEmperor Constantine kunamatwa kwezvifananidzo kwadzoka zvaitooneka mushoko raMwari kuti Mwari haadi. Saka mutemo wacho wechipiri unorambidza wakabva wabviswa. Zvekutoti mubhaibheri urimo but muzvinyorwa zvechechi kubvira panguva iyi mutemo wenge usisipo. Saka patakaita chidzidzo chapfuura vateereri pataiti kunamatwa kwezvifananidzo part 1 takaona kuti nyaya yezvifananidzo kubvira mazuva aAbhurahama yaiveko. VanaIsraeri pavaive kuEgypt nyaya iyoyo yaiveko. kuEgypt vainyanya kushandisa zvifananidzo zvemhuka. Ndobva taona kuti vaMoabhi vakachingamidza vaIsraeri vaakupinda muKenani vainamata Bhari. Ndobva taona kuti vaIsraeri vapinda muKenani vainamata Bhari. Ndobva taona kuti Solomoni ndobva atozoita kuti kunamatwa kwaBhari kuuye kwaIsraeri. Kusvikira Mwari atsamwa Israeri yabanzuka dzandudzi mbiri, kwaIsraeri nekwaJudha. KwaIsraeri kwaena naJerobhoamu ndobva vagadzira zvifananidzo zvemhuru. Kuchuya madzimambo akateerana Ahabhu vakatozovaka atari dzanaBhari nanaAshtoreti chimwarikadzi chiya. Ndobva zvaramba zvichifamba kusvikira mambo wekupedzisira ainzi Hoshea. Pamazuva aHoshea Mwari akabva anyanya kutsamwa ndobva atendera vaIsraeri kuti vaende kuutapa. Ndopatoda kuti tione pamazuva aHoshea pana madzimambo echipiri chapter 17 verse 9 to 12. madzimambo echipiri chapter 17 verse 9 to 12. Vana vaIsraeri vakaita pakavanda zvisina kururama pamberi paJehovha Mwari wavo, vakazvivakira matunhu akakwirira mumaguta avo ose, kubva pachirindo chavarindi kusvikira pamaguta akakombwa. Vakazvimutsira shongwe namatanda okunamata nawo pamatunhu ose akakwirira napasi pemiti yose mitema. Vakapisirapo zvinonhuhwira pamatunhu ose akakwirira, sezvaiita ndudzi dzakanga dzabviswa pamberi pavo naJehovha. Vakaita zvakashata zvakatsamwisa Jehovha. Vakashumira zvifananidzo zvavakanga vanzi naJehovha, regai kuita chinhu ichi. Saka pari kunzi matunhu akakwirira, Pastor Mukwada, inzvimbo dzakakwirira dzaive zvikomo. Chidzidzo chinotogona kushaya nguva yekutsanangura kuti kwavari kunyange dzimwe nguva vasina chifananidzo chavaita, sei vaida pakakwirira pezvikomo. Saka nguva iyoyo ndo pavakatanga nyaya yekukwira gomo. Pane zvazvainoita but zvisinei nekunamatwa kwaMwari. Ndo pavatanga futi kunguva iyi Mwari vanga vatotekeshera nyika yese. Anomanzwa chinzi pamaguta ose. Kurati zvaacommon kuti zvifananidzo zvaBhari nezvaAshtoreti zvaiwanikwa zviripo. Pastor Mukwada, takati Bhari naAshtoreti chii chaiitika? Bhari ndo chaitorwa sechimwari rume ende Ashtoreti chii chimwarikadzi. Right. Saka chainamatwa pamwe pacho pachitovezwa zvifananidzo. Ashtoreti chichiratidza kuti chimunhukadzi, chichidzi chinobatsira vanhu zvine chekuita nekubereka, saka chainzwa chakashama zvaikurudzira kuitwa kweupombwe. Right. Bhari achinzi ndiye mwari mukuru wefertility, reproduction. Saka vaiti kubereka kwembudzi nemombe, kunaya kwemvura, kubereka kwemichero, kuwanda kwedzimhuri, vanhu vachiberekana. Simba iroro rainzi riri kuna Bhari. Ende ukangoona ngotaura zvinhu izvezvo kumunhu wepanyika ane zvinhu izvezvo vatopedza naye wamukwezva. Wamukwezva. Uoneka kuti wamukwezva. Zvinoita kuti mbudzi dzibereke nemango. Saka ndokanamatirwo kaita, but kana muri muchadenga Bhari aimiririrwa ari a sun god. Saka sun zuva rainzi rine mudzimai waro ndo moon. Saka Ashtoreti aive a moon goddess, Bhari iri sun god. Saka zvese zvaidzoka pasun worship. Ipo pana madzimambo echipiri chapter 17 vaMukwada, verengai verse 13 to 16, mungonzwa ichidonongodza tunhu twatwakuitika kwaIsraeri. Madzimambo echipiri chapter 17 verse ya 13 to 16. Kunyange zvakadaro Jehovha wakapupurira Israeri naJudha nemiromo yevaprofita vose navaoni vose, akati, dzokai panzira dzenyu dzakaipa, muchengete mirayiro yangu
nezvandakatema, sezvakarehwa nomurayiro wangu wose wandakarayira madzibaba enyu, wandakatuma nemiromo yevaprofita varanda vangu. Kunyange zvakadaro, wakaramba kuteerera, wakaomesa mitsipa yavo semitsipa yamadzibaba avo, wakanga wasingatendi Jehovha Mwari wavo. Wakaramba mitemo yake nesungano yake yaakaita namadzibaba avo, nezvipupuriro zvake zvaakavapupurira. Wakatevera zvisina maturo, iwo wakava wasina maturo. Wakatevera ndudzi dzakavapoteredza, iwo wakanga wavarayirwa naJehovha kuti warege kuita saizvo. Wakasiya mirayiro yose yaJehovha Mwari wavo, wakazviitira zvifananidzo zvakaumbwa zvemhuru mbiri. Wakaitawo matanda akunamata nawo, wakanamata hondo yose yokudenga, wakashumira Bhaari. Saka pavakapinda padambudziko iri, chatiri kuzvidzidzira toda kuti kana tadzoka paperiodi yekereke yePergamo, pari kuratidza kuti kubva pamazuva aEmperor Constantine ndo pakatanga kushandiswa zvifananidzo muchechi. Toda kuti tione kuti asi munhu angasvike pakuzvigashira, chii chinenge chaitika kuti asvike pakuona kuti zvifananidzo zvinogona kushandiswa even Mwari achiramba. Saka ndo pari kunzi panapa muri kuzviona here kuti panguva yaHoshea chaita kuti vaende kuutapwa, zvanga zvatekeshera muru nezvifananidzo zvaNabhari zvaakutonamatwa. Ende vachiedza kutsurwa vachiita nharo. Chii chinokonzera kudaro? Ipapo pachapter ipapo verse 19 tiverengerei tinzwe. Madzimambo echipiri chapter 17 verse 19. Yes. Kunyange navaJudhawo havana kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wavo, asi vakafamba nemitoo yavaIsraeri yavakatema. Saka Northern Kingdom Israel yakabva yaenda kuutapwa. Saka Bhaibheri rakutintroduce kuti ko Southern Kingdom yekwaJudha vakasara vari nani here. Bhaibheri rikuti naivo vakateedzera tsika dzaiitwa nevaIsraeri. Saka ndoda kuti tipaverenge ipapo, tichazopaverenga panguva inouya muchirungu. Pari kutsanangurwapo pari kungonobuda bedzi kuti Israeri zvayaiita ndo zvakakopwa naJudha. Vateereri, tiri muchidzidzo kunamatwa kwezvifananidzo part 2. Kunamatwa kwezvifananidzo part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Welcome back to the program, The Second Coming of Christ. Tiri muchidzidzo kunamatwa kwezvifananidzo part 2. Tiri kuona isusu kuti Israeli yakanamata zvifananidzo, the Northern Kingdom. KwaJudha ndobva vateedzera kunamatwa kwezvifananidzo. Saka toda kuona kuti kwaJudha chii chakaitika, nekuti iyo Judhawo vakapedzisira vazoenda kuutapwa kuBhabhironi. Pfungwa iyi chatiri kutasira kunamatwa kwezvifananidzo, it's because muna zvakazarwa matiri kudzidza chapter 2 panotaurwa the letter to the church of Pergamos, tsamba yakanyorerwa kereke yePergamo. Zvinoreva izvo kuti muchiprofita yaive period yakatanga 313 AD kusvika 538 AD. Chii chaiitika paperiod zvichiburikidza nekutendeuka kwaemperor ainzi Constantine, chihedheni chakatanga kuzangana nechechi.
chazangana nechechi ndobva zvaita kuti muchechi muchiwanikwa kushandiswa kwezvifananidzo yeti iri pfungwa inorambidzwa nebhaibheri. Saka tambodzoka kumashure kuti tione kuti munhoroondo yebhaibheri Mwari aiona sei nyaya yekushandiswa kwezvifananidzo nevatendi. Vafundisi, ngatienderei mberi nechidzidzo chedu. Toda kuti tikasike tasvika tuone kuti nyaya iri kufamba sei. Taakumadzimambo ekwaJudha. Ngatiedzei kungomhanya tione samari yekuti Mwari paaiona rudzi rwese panyaya yezvifananidzo aizvicherechedza here chinhu ichocho. Madzimambo echipiri chapter 14 verse 3 to 4 moiverenga pamwe chete namadzimambo echipiri chapter 14 verse 3 to 4. Madzimambo echipiri chapter 12 verse 2 to 3. Joash akaita zvakanaka pamberi paJehovha mazuva ake ose akadzidziswa nawo nomuprista Jehoyadha. Kunyange zvakadaro matunhu akakwirira haana kubviswa. Vanhu vakaramba vachibayira zvibayiro nokupisa zvinonhuhwira pamatunhu akakwirira. Chapter 14 verse 3 to 4. Akaita zvakarurama pamberi paJehovha, asi haana kufanana nababa wake Dhavhidhi. Akaita zvose zvakaita baba wake Joashi, asi matunhu akakwirira haana kubviswa, asi vanhu vakaramba vachibayira nokupisa zvinonhuhwira pamatunhu akakwirira. Saka kwaJudha madzimambo aiveko vaive nani pakuteerera shoko raMwari. Pastor Mashinya, vaive nani. Saka patanga pataurwa mambo ainzi Joashi, hanzi mufana yakaita zvakanaka achibatsirwa nemuprista averengwa, but hanzi akakundikana pakubvisa mitunhu yakakwirira. Mazuva ake vanhu vairamba vachikwira gomo. Ndobva paita futi mambo akateerera ainzi Amazia. Hanzi akaita futi zvakarurama zvekushingaira, but mitunhu yakakwirira vanhu vairamba vachikwira gomo. Zvekuti mukadzika kuzasi kuna mambo akazouya ainzi Azaria, kukayava madzimambo ainzi ana Jotham. Mukuteedzana kwavo ukaverenga nhoroondo yebhaibheri vateereri, unonzwa zvichinzi Ningi akatanga kutonga makore akati, mai vake vaive Ningi, akaita zvakanaka asi mitunhu yakakwirira haina kubviswa. Ningi akatanga kutonga, akatonga makore akati, akaita zvakarurama pamberi paMwari, asi mitunhu yakakwirira haina kubviswa. Saka vanhu mumazuva avo vairamba vachikwira gomo vachinonamata zvatataura zviya zviya zvine chekunamatwa nemifananidzo. Yeti madzimambo ari kunzi vakaita zvakanaka. Muri kunzwa sei apo? Vari kugona zvimwe zvese, but nyaya yezvifananidzo iri kuita kunga vari kurivara kwairi. Very good. Maybe kungoti vateereri wabate kuti ari kunzi matunhu akakwirira haana kuvakwa neJudha kana neIsraeri. Vakamaona ariko pavakabva kuIjipti vachiuya muKenani. MaKenanites vainamata zvifananidzo zvavo, vanga vachizvinamata vakavaka maaritari azvo mumakomo rekameri kunana Peori zvichidaro. Saka ava manje vakauyawo Mwari aitarisira kuti pamwe madzimambo vachadestroya matunhu akakwirira, but havana kudestroya. Saka vanhu vaitopota vachindoenda ikoko vachidaro. Vaikwira, vanhu vairamba vachikwira gomo. Yes, Pastor Mkwai. Chiri kuita kuti vagone kumwe kwese asapo pasiya pakadaro apo. Ndiri kuona sekuti zvinhu zvakanga zvagashirika kuti zvatonomawo. Havachaoni zvakashata mazviri. Exactly. Ende zvanga zvatangwa namambo mukuru wekwaJudha akaofficialize Solomon. Saka chinhu chekuti kuzotiwa hako iwe Azaria naJotham unenge uchitofunga kuti zviri correct. Saka maybe papfungwa iyi vamukwada taurai nevateereri kuti chimiro ichi tinogona kuva tiri pakati pacho, kuti Mwari kana akatitarisa anenge achitoti vari kuita zvakarurama asi ameno mune mashoko here amungataura, because iarea iri kuratidza kuti iri pakona yakawanda. Unogona kutorwa upenyu hwese uchiti ndiri kugona, but Mwari aine asi iyoyeyo. Chinogona kutotifurira mupasi ranhasi kuzvikoro kwatinoenda, kupasa kunogona kuti kunotangira pa50%. Kana wato kuma70 nekuma80 you are an A student. But Mwari zvaari kutsvaga tiri kuona kuti madzimambo ari kutsanangura kuti zvakanaka zvimwe zvese vari kuita zvakanaka. Pongosaba idzi chinhu 1 zvekuti dai kwakuri timupasiri unoti but chinhu 1 here, but chinhu 1 ichocho icho Mwari ndo zvaari kuratidza kuti ane basa nazvo. Ane basa nazvo. Mwari anoda vanhu vanomunamata vachiteerera zvaakarayira. Kushandiswa kwezvifananidzo pakunamata
Mwari haafare nazvo. Saka madzimambo paaidaro, pana mambo 1 akazotanga kusikuona kuti mitunhu yakakwirira iyi, vanhu vari kuramba vachikwira gomo hazvina kunaka, ngatizviparadza, ndiHezekiya. Handei pana Hezekiya tinzwa achiisa mareforms akati wandei akatraya kuita Hezekiya. Handei pana 2 Kings 18 verse 3 to 5. 2 Kings 18 verse 3 to 5. Akaita zvakarurama pamberi paJehovha sezvakaita baba wake Dhavhidhi. Akabvisa matunhu akakwirira, akaputsa shongwe, akaparadza matanda okunamata nawo, akaputsa nyoka yendarira yakanga yaitwa naMozisi. Nokuti kusvikira pamazuva iwayo wana waIsraeri waipisira zvinonhuhwira, akaitumidza Nehustani. Akatenda kuna Jehovha Mwari waIsraeri. Naizvozvo hakuna wakanga akafanana naye pakati pamadzimambo ose aJudha, kuna wakamutevera kana wakamutangira. Chiri kusiyaniswa Hezekiya nevamwe vese area yekuti agona kuzviona kuti mitunhu yakakwirira nekushandiswa kwezvifananidzo Mwari haadi. Ameno ateereri, mapanzwa here kuti nyoka yendarira yatinodzidza mubhuku raNyumeri, vanhu vaIsraeri pavakapopota vakurumwa nenyoka chaidzo, Mwari ndobva arayira Mozisi kuti gadzira nyoka yendarira uiturike pamuti, anoitarira achabva apora. Saka nengere kuti yakangoshandiswa panzvimbo iyoyo, ndoiri kutaurwa kunzi makore ese aya akapindana vari ngori nenyoka iyoyo yendarira ende yenge yakunamatwa. Unoziva kuti pandakaona kuti pfungwa dzedu dzinoda chinhu ka, pandaita sanyaya yenyoka iyi ndakabva ndaifananidza nenyaya yekufa kwaMozisi. Kuti Mozisi paakafa, Mwari haana kutendera kuti vanhu vaone paavigwa, because dai vanhu vakapaona, nanhasi vanhu vangadai vari kutofamba kuti tiri kuenda kunoona guva raMozisi vachitoita minamato pariri. Nengari yekuti nyoka yendarira yenge yagadzirwa yakangoshanda nguva iyoyo, mupfungwa mevanhu zvakasara zvirimo kutoti chinhu ichi ngachinamatwa. Ndoda kuti muone madhenja ane maindi evanhu vamukwana. Ndikutopaona kuti nemhaka yekuti payakagadzirwa vanhu vakanga varwa nedenda kapayapaya. Saka ndinofunga kuti chakaita kuti ichengetwe, wakangoti arwara zvonzi endai kutsvimbo yaMozisi, nyoka yaMozisi, angorwara kunyoka yaMozisi. Yeti yakangoshandiswa kwenguva iyoyo vamazhinji. Iyo pachayo nyoka iya yendarira, pachayo haisiyo yairapa, indarira kaiya. Indarira yaitovasintarisa kuporesa. Yes. Asi chaiporesa paya kuteerera atitarisa. Exactly. Iyo yacho inofana kuramba ichichengetwa kunga zvinonzi ndiyo yakarapa. Saka iye zvinezvi kuteerera kuri kuti Mwari akasika haadi kushandiswa kwezvifananidzo. Ndizvo. Onai mazuva aHezekiya zvairaramika Isaiah 46 verse 5 to 7. Isaiah 46 verse 5 kusvika pa7. Muchandifananidza naniko, nokundienzanisa nani, nokunditi ndakaita sani, wandingafanana naye. Ivo vanodurura ndarama pahombodo, nokuyera sirivheri nechiyero, vanoripira mupfuri wendarama, iye ndokuita Mwari nayo. Zvino wofugama nokunamata, vanochikwidza pafudzi, vanochitakura ndokuchigadza panzvimbo yacho, icho ndokumira, hachibvi panzvimbo yacho. Zvirokwazvo kunyange munhu akadana kwachiri hachigoni kupindura kana kumuponesa pakutambudzika kwake. Mwari apa ari kungoapilawo kumaindi edu chaiyo. Maybe katitangire level yekungoti munhu akasvika grade 7. Hanzi naMwari, pakunamata kwenyu sei pamwe pacho pari kundiconfuse kuti munhu here anotora mari oenda kumunhu anopfura, vanoita zvekugadzira vaya vachipfura chinhu chifananidzo. Icho hachifambe, chinoda kusimudzwa kana kuiswa mumota, chosikoiswa pachinoiswa kuroerwa pamadziro kana kugadzikwa. Hanzi vanhu vochitopfugama pachidhori ichocho. Hanzi icho kutotaura chokwadi hachinzwi, ingori simbi chakavezwa kana kuti muti. Zvikanzi asi muri kuonawo zvichiita here kuti pamunondifunga inini Mwari akasika denga nenyika, muri kundifunga muchishandisa chidhori chakadaro. Ingori konseni iri kubva kuna Mwari. But hachiporesi ndo pazondinesa kuti aiwa kachidhori. Saka Hezekiya atraya zvese ndozvaiitika nguva yake. Mwana wake anonzi Manase akasvikodzosa futi kunamatwa kwezvidhori full time kwaJudha. Handei tinoona pana Manase 2 Chronicles 33 verse 2 to 5.
2 Chronicles 33 verse 2 to 5. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akatevera zvinonyangadza zvavahedheni wakanga wadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri, nokuti wakawakazve matunhu akakwirira akanga aputswa nababa wake Hezekia. Akamutsira waBhaari Atari, akaisapowo matanda okunamata nawo, akanamata kuhondo dzose dzokudenga akadzishumira. Akawaka Atari mumba maJehovha, kunyange Jehovha vakati paJerusarema ndiyo pachagara zita rangu nokusingaperi. Akawakira hondo dzose dzokudenga Atari muwazhe mbiri dzeimba yaJehovha. Adzosa ndiManase zvaputswa nababa wake zviya Hezekia, zvekuti vanhu vasaramba vachikwira gomo kuenda pamitunhu yakakwirira. Asi apa pavafundisi poitwa sei kuti pane pfungwa iri matiri sevatendi yekuti pane mimwe minamato inonzikwa kana ndaenda pane imwe nzvimbo kana ndakwira rimwe gomo pangeitwa sei? Because pfungwa yacho haisi yatanga iye zvino kutodzidzawo kwatiri kutoita kuti kunototibatsira, because munoona zviripo Mateo ukaiverenga panyaya yekunamata uri wega inototaura kuti pauri ipapo Mwari anokuudza, but pane pfungwa inongozara matiri kuti pane gomo rinoda kukwirwa semitunhu yakakwirira. Ndozvazvakuitwa nguva yaManase. Vanhu vanga vakukwira futi gomo vachida. Ingabatsirike sei kuti Mwari wedu uyu anonzwa, haasi associated necertain mountain kana kuti pakadai. Hanzi Atari dziya dzanga dzadzoka kunamatwa kwaBhaari naAshtoreti kwanga kwakurumbira. Pangaitwa sei vamkwani? I think sekutodzidza kwatiri kuita zvinofanira kutibatsira nekutisunungura kuti tisaziva kuti zvekunamata hazvisi zvenzvimbo, kuti mugomo pasi pemuti wakati kana kuti kupi. Mwari mukuru zvakadaro zvekuti pese patiri anotinzwa, ende njodzi nezvinoda kuti Mwari atibatsireka zvinotiwira zvisine kuti uri kupi. Saka ungati here iwewe wasangana neshumba wada kuti Mwari akurwire iri kukumhanyisa obva wamhanya kugomo kundonamata. Ngationei zvimwe zvakaitwa naManase pana verse 6 na7 2 Chronicles chapter 33. Makoronike echipiri chapter 33 verse 6 kusvika ku7 inotiyo akapinzawo vana vake mumoto pamupata wemwanakomana waHimoni, akatenda mashura, akaita mazango, akabata nouroyi, akagadza masvikiro navauki, akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokumutsamwisa nazvo. Akaisa mufananidzo wakavezwa wechifananidzo chaMwari chaakanga aveza mumba maMwari, imo makanga manzi naMwari kuna Dhavhidhi nokuna Soromoni mwanakomana wake, ndichaisa zita rangu nokusingaperi paimba ino napaJerusarema, randakatsaura pakati pemarudzi ose aIsraeri. Saka hanzi Manase akatozoya mutemberi yenge yavakwa naSoromoni kwakuchisa zvifananidzo imomo. Haana kungogumira kumatunhu akakwirira, akatozoya muchechi imomo ndobva azviita. But chandoda kuti mubate ndechekuti haugone kuita zvinhu izvi pasina mafolowa. Ndizvozvo. Kuroti pane vaitoya vozara mutemberi vachinamata. Saka pfungwa yatiri kunamata pana Manase ipfungwa isiri maari chete, ndoyenge yanyika yese. Ende maona kuti pane kaukama karipo pazvifananidzo neun'anga neuroyi. Maona kuti zviri kunobatana. Ese mabasa aSatani. Uroyi nezvifananidzo neun'anga haasi mabasa evanhu vana Mwari. Hazvisi zvinhu zvatinowana kusaidi kwekunamata Mwari. Zvinhu zvekuti kuseri kwacho zvinhu zvinosotesa Mwari. Pastor batsirai vateereri kuti handimaona kuti matunhu akakwirira vanhu pawainamata waiita kuenda ikoko, but iko zvino izvi zvakuita sekunge kuti vakuunza zvifananidzo zviya muchechi. Manase apa Manase akatozvisa. Chatiri kuda kudzidzira izvi toda kunyatsoona kuti chii chinenge chichiitika mupfungwa dzevanhu. Maybe ngativerengei vhesi risatanzwa kambo, verse 17, 2 Chronicles 33 verse 17. 2 Chronicles 33 verse 17. Yes. Kunyange zvakadaro vanhu vakaramba vachibayira pamatunhu akakwirira, asi wakabayira Jehovha Mwari wavo bedzi. Maybe ngativerenge nechirungu.
Alright. because iri kuti vakaramba hanzi kunyangwe Mwari aita handizvide vanhu havana kustopa vakaramba vachikwira mitunhu yakakwirira vachikwira makomo vachinodaro vachiita izvozvo zvekunamata mufananidzo. Inzwai nechirungu, iverengei tinzwe nechirungu. 2 Chronicles 33 verse 17. Verse 17. The people, however, continued to sacrifice at the high places, but only to the Lord their God. Saka pavaizviita hanzi vanhu vaitoita asi vachiti tiri kuitira Mwari. Muri kuona kuti zviri kuitika kumaindi emunhu kuti Mwari anyatsa kutsanangura kuti kugadzirwa kushandiswa kwazvo chingave chiri in the form of a man or a woman, zvese paratsanangura hanzi vanhu vakaramba vachiita pfungwa yavo vachiti tiri kuitira Mwari. Saka inoda kunyatsotsanangurwa pfungwa iyi because kana tikasaitsanangura muno mustudio musi unouya Jesu kuzotora vanhu kuri vanhu vachatoshamisika kuti but ini ndiri kusarira papi kuenda kudenga chandakatadza chii iye ainamata zvifananidzo because ari kuzviita achiti ndiri kuitira Mwari. Saka maybe in short togona kutadza kunyatsa kubatsirana because izvi zvaitika nguva yaManase kuri kwekuti zviri kuitika mazuva ano ateereri pfungwa iripo hazvina mhosva kuti chifananidzo chingakoshere munhu sei, even kuita pfungwa yekuti no chiri kutondibatsira kunamata Mwari wechokwadi. Mwari wacho haasi kuda, Mwari wacho ari kuramba. Saka hazvizodi kuti timumanikidze kuti aiwa pandiri kushandisa chidhori chemurume uyu kana chemukadzi uyu ndiri kuzviita ndikufungei Mwari. Mwari wacho ndiye ari kuramba. Amenoti papangatsanaramba tiri muchidzidzo vateereri kunamatwa kwezvifananidzo part 2. Regai timbonzwa kambo tuye toenderera mberi. Oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, Jesus, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, Jesus, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, Jesus, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, Jesus, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, Jesus, I know we are, oh, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are, I know we are, oh, I know we are. I know
Muchikamu chapfuura patiri kuona chidzidzo chinoti kunamatwa kwezvifananidzo part 2 tiri kuteedza rudzi rwekwaJudha. Ndobva taona kuti madzimambo akatonga ikoko vaiita zvakanaka pamberi paMwari, asi vaikundikana kucherechedza kuti Mwari haadi mitunhu yakakwirira nekunamatwa kwezvifananidzo. Hezekia akazouya akaita zvakapfuura vamwe vese, aparadza ndobva akonzera reformu yakanaka, asi mwana wake Manasa akabva adzosa zvakaipa zvese. Manasa akazoita mwana wake ainzi Amoni. Amoni kuchizoberekwa mambo ainzi Josaya. Josaya aakutonga akaita unani hwake hwese hwekubvisa kunamatwa kwese kwechihedheni kunosanganisira zvifananidzo nemitunhu yakakwirira. Ndopatauda kuverenga kuna madzimambo echipiri chapter 23 verse 4 to 6. Pastor Mukwada tiverengerei. Madzimambo echipiri chapter 23 verse 4 to 6. Ipapo mambo akarayira muprista mukuru Hikia navaprista vaimutevera navatariri vomukova kuti vabudise patemberi yaJehovha nhumbi dzose dzakanga dzaitirwa Bhari neAshera nehondo dzose dzokudenga, akadzipisa kunze kweJerusarema muruwa rwaKidroni, akaisa madota adzo paBheteri. Akaparadza vaprista vezvifananidzo vakanga vagadzwa namadzimambo aJudha kuti vapise zvinonhuhwira pamatunhu akakwirira mumaguta aJudha nenzvimbo dzakapoteredza Jerusarema, uye wose waipisa zvinonhuhwira kuna Bhari nezuva nomwedzi nenyeredzi nehondo dzose dzekudenga. Akabudisawo Ashera mumba maJehovha akaisa kunze kweJerusarema kurukova rwaKidroni, akaipisa parukova rwaKidroni, akaikuya ikaita madota, akakanda madota ayo pamusoro pamarinda avarombo. Josaya akutonga ndobva averenga mubhaibheri akaona kuti no, zvakaitwa nemadzimambo ekumashure hazvina kunaka. Kwakwato nevaprista vana Bhari nana Ashtoreth vaitogadzwa nemadzimambo ekwaJudha. Madzimambo aya ataverenga achinzi vakaita zvakanaka, asi havana kubvisa mitunhu yakakwirira. Vaigona kumwe kwese, asi paarea iyi vaifoira. Ndobva aparadza ana Bhari nana Ashtoreth chimwarikadzi chiya. Hanzi mutemberi maMwari manga mane maatari ekunamatwa kwezuva. They were now sun worshippers. Nekunamatwa kwemwedzi nenyeredzi zvese. Josaya aishingaira. Kushingaira ikoko kundaitomboda dai tichishingaira zvakadaro kuna Mwari wedu akatisika anotipa upenyu. Haana kugumira ipapo wafundisi. Vamashinya tiverengerei verse 7. 2 Kings 23 verse 7. Madzimambo echipiri chapter 23 verse 7. Akaputsawo dzimba dzavaSodhomi dzakanga dziri paimba yaJehovha pairukira vakadzi machira aAshera. Muri kuona zvanga zvaakuitika mumaguta ekwaJudha. Because Baal was a sun god. Ari kunzi ndiye ane source yeupenyu nereproduction yese. Ashtoreth, Ashera, ndiye ari kunzi is the goddess wereproduction kana kuti wefertility. Mwarikadzi. Chaive chiri chifananidzo chinenge chiri nudu chisina kupfeka. Saka pari kubva pasanganisira uroyi nezvaiwanikwa. Chimwe chaibva chateera chaakutoitika chataurwapo chingochani. Chataurwa zveshuwa. Saka pane tsika dzaitwa dzekuti muchidzidzo chino nguva inogona kusatendera kutambanudza. But zvaive associated nechingochani. Mahomosexuals anga ato free kupractice kwaJudha.
vaitove nedzimba panzi paine dzimba dzacho papatone dzimba dzacho dzaive padhuze nepari kuitwa chinamato chese ichochi. Hationei zvimwe, saka Josiah akaparadza zvese. Ndobva ati hatingatenderi kuti kwaJudha chingochani chipracticwe pachena zvakadai. Saka akabva azviparadza. Handei pavhesi 11 to 12 amukwana. Madzimambo echipiri chapter 23 verse 11 na 12. Akabvisa mabhiza akanga apiwa namadzimambo kuzokudza zuva pavanopinda napo paimba yaJehovha pakamuri yaNatani Mereki mutariri weimba yomukati yakanga iri pabiravira. Akapisa ngoro dzezuva. Akaputsawo atari dzaiwa pamusoro pedenga rekamuri yokumusoro yaAhazi dzakanga dzavakwa namadzimambo aJudha, neatari dzakanga dzavakwa naManase muwazhe mbiri dzeimba yaJehovha. Akadzikoromora akakanda guruva radzo murukova Kidron. Pachikamu chapfuura vateereri panzi pazvaitwa nevaJudha vaiti tiri kuitira Mwari. Zvii zvavaita zvaakuparadzwa naJosiah. Ari kunzi mabhiza ezuva nezvimwe izvi zvaive zvima-images zviri dedicated to the sun god, which means kuti patemberi vanga vakuita sun worship, asi vachiti tiri kuiitira Mwari. Asi chiri kurumbidzwa ari chimwari chiri associated nesun, because zvavaita pachihedheni kubva kuBhabhironi zvemuchadenga zvese nenga rekuti zvinobwinya zvaitorwa sezvimwari. Chimwari chikuru chiri zuva, chinoteerera uri mwedzi, because ziso ravo raisagona kuona mamwe maplanets mahombe. Saka ana Jupiteri vese vaya nana Mercury maplanets aya zvaitorwa sezvimwari. But chaive chihombe izuva, saka zuva raitonamatwa. But ivo pataverenga kuna Wakoronike hanzi vaizviita vachiti tiri kuitira Mwari. Ipapo ndo pari kunyanya kundinetsa kuti vari kuzviita vachiti vari kuitira Mwari iye aramba. Kutabva kwese aramba. Kunetseka kwauri kuitaka angadai ari tonyanyonetseka ndiMwari, because zvinhu izvozvo zviri kuraramika even patiri nhasi. Because kwamuri kwese kwateereri dai kuri kuti tine mukana wekuti tinokurukura nemumwe nemumwe, hakuna kana one wedu angati inini pastor ndonamata zuva. Anomukona zvatiri kutaura. Nyaya ine kakuhwandira kaiinako kekuti unenge uchitonamata wakaperera, asi tichizoenzanisa nemagwaro unotoona kuti munhu is now a sun worshipper. Haachanamate Mwari ari kudenga, mwoyo unenge wakatoperera. Inzwai zvimwe zvakabviswa ndaona muda kutaura. Mirai timboerengerwa mozotaura. Pana 2 Kings 23 verse 13 na 14 iri kuti kudii Pastor Machini? Madzimambo echipiri 23 verse 13 kusvika ku14. Mambo akashatsawo matunhu akakwirira aiva pamberi peJerusarema, aiva kurudyi rwegomo rokuparadza, akanga avakirwa Ashtoreti, mwari unonyangadza waZidhoni, Kemoshi naKemoshi, mwari unonyangadza waMoabhu, naMilkomi, mwari unonyangadza wavana vaAmoni, naSoromoni mambo waIsraeri. Akaputsanyawo shongwe dzamabwe akaparadza matanda okunamata nawo, ndokuzadza nzvimbo yazvo namafupa avanhu. Verse 15. Right. Saka shongwe dzanga dzako dzadzoka. Zvekuti chinhu ichi chikararamika muzuva ranhasi pakati pedu hachizi chinyowani. Itsika yechihedheni inovengwa naMwari. Saka hanzi akatanga kuparadza shongwe dzese dzanga dzamiswa navanhu. Zvina naAshtoreti zvese achiparadza. And Josiah akaita nekuperera. Mamuda kutaura Pastor Mngwana? Ndachida kuedza kupindura pataurwa naPastor Mashinya paya. Kuti vanhu vari kuzviita mushungu dzekutoitira Mwari. Yes. Saka ndikufungidzira kuti dambudziko redu sevanhu nderekuda kuwanza pfungwa dzedu pazvinhu zvaMwari. Yes. Ndinofunga kuti Mwari tinomugeneralize yet iye is specific. Yes. Kana akati famba nerodhi iyi. Yes. Chero yeuku neuku neuku dzichisvika zvinotoponesa kufamba neyaataura nayo. Saka hatifaniri kunyekunza pfungwa dzedu pazvinhu zvaakataura, ngatingoteerera nekumutora pashoko rake. Kana tikadaro hatizopedzisiri taakuunza zvinhu zvedu muzvinhu zvaMwari, because ane formula yekunamata kuti womunamata sei ndiye Mwari wacho.
saka Josiah akaparadza zvese vanhu vaMwari kubvira matunhu akakwirira, ataridza Bhaari, zvifananidzo zvaAshtoreti, shongwe dzanga dzarongwa dzichishandiswa pakunamata, miti mitema yaishandiswa pakunamata. Akatanga kupa miti mitema yaishandiswa pakunamata. Zvinogona kusabatika, but kana uchidzidza kuma-Anglo-Saxons, kunana Europe, Ashtoreth vara iroro riri kune dzimwe nzvimbo dzekubhabhironi rinenge richinzi Ishtar. Ukaenda kuma-Anglo-Saxons kunana Europe, munhoroondo yenyaya idzi rainzi Easter. Ndiari kunzi Ashtoreth kuKenani anenge akunzi Ashtoreth. Saka kuma-Anglo-Saxons vane mutauro wakazonyanyokurumbira uchiuisa English inobva kunana Anglo ndiye ainzi Easter. Saka pavainamata Ashtoreth, chimwe chinhu chaiva associated naye nezvimwe zvakadaro, nhoroondo dzacho dzakareba dzekuti vaizoti Ashtoreth, chimwari ichocho chakaita mwana wacho ainzi Tamuzi saka chinamato chacho chaipedzisira chaane zvinhu zvakawanda. Saka miti mitema vaiidira pakuti yairatidza simba rekuti chinhu hachife, zvereproduction zviya. Saka miti mitema yainyanyoshanda kuma-Anglo-Saxons. Fanika miti yatinoshandisa pamaChristmas, makamboona muCyprus, watinoita muChristmas tree, makaona wegreen way. Mukatasa kunana Europe zvakakurumbira muti iwoyo vanonyanya kuuda because tsika dzacho dzinobva kare. Saka pavaiita mitambo yekuti vari kunamata Ashtoreth Easter, vachinamata nechimwana chake chainzi Tamuzi, vaibva vaita nemiti mitema iyo miCyprus iri green, but kuri kunamatwa kwezvimwe asiri Mwari wekudenga ainamatwa. Saka tsika iyi pandoda kuti pamataura vaMukwada, pandoda kuti muone kuti iri deceptive. Handei pana Jeremiah 7 verse 17 to 18. Jeremiah 7 verse 17 kusvikira pa18. Musati maverenga vateerere zvaakuitika pandima iyi. Kwanga kwana Josiah anga atopfuura agadzirisa zvinhu handiti, but kwanga kwatozoita mamwe madzimambo ana Joakim nana Zedekia. Saka taakuverenga zvanga zvaakuitika mumazuva ekupedzisira ekwaJudha vasati vaendeswa kuutapwa kuBhabhironi. Jeremiah 7 verse 17 na 18. Jeremiah 7 verse 17 na 18. Hauoni here zvavanoita mumaguta aJudha nomunzira dzomuJerusarema here? Vana vanounganidza huni, madzibaba ndokubatidza moto, vakadzi vanokanya hufu kuti wabikire wahosi wokudenga zvingwa, uye kuti wadirire vamwe vaMwari zvipiriso zvinodurwa kuti wanditsamwise. Ndidzokorerei futi. Verse 17. Yes. Hauoni here zvavanoita mumaguta aJudha nomunzira dzomuJerusarema here? Vana vanounganidza huni, madzibaba ndokubatidza moto, vakadzi vanokanya hufu kuti wabikire wahosi wokudenga zvingwa, uye kuti wadirire vamwe vaMwari zvipiriso zvinodururwa kuti wanditsamwise. Saka Jeremiah ari kunzoona situation yamunyika. Everyone is participating. Vana vainotsvaga huni, vana baba vobatidza moto kuti vanamate. Maona chachinja manje. Hapana uchinzi Ashtoreth. Bhaibheri rabva rati vaiti tiri kunamata vahosi vekudenga. Muri kuona kuchinja kwazviri kuita mazita. Zviri kunzi Ashtoreth mubhaibheri mazuva ekupedzisira kwaJudha vasati vaenda kuutapwa. Izvo zviri kuvengwa naMwari zviya vanga vachinja zita. Chifananidzo chaAshtoreth chimwarikadzi chiya changa chaakunzi vahosi vekudenga. Saka mumaindi dzavo vaitoti tiri kuitira vahosi vekudenga. Saka Satani chaakangona ndechekuti chikaramba chichingonzwai vanhu vari kuita kakuvhunduka, chinofanira kuitawo zita rinokwezva rekuti zvirambe zvichiita kunge zvine umwari. Saka chaakutonzi vahosi vekudenga. Tsika yacho mukazoidzidza zvavaita kuma-Anglo-Saxons pavainamata Ashtoreth chimwarikadzi ichi chaakunzi vahosi vekudenga, vane zvimabhanzi zvavaibika. Because vahosi vekudenga kana kuti Ashtoreth ane madays anga atoiswa pakalenda.
ekupemberera vahosi vekudenga ava, Alright. Ashtoreth uyu Easter. Saka madays iwayo pane certain food yavaitoshandisa. Vane zvimabhanzi zvinonzi zvimahot cross buns zvavaishandisa kurumbidza Ashtoreth vahosi ava vekudenga, sekuti zvanga zvaakunoita kunge zvinonzi zvine umwari. because vabvira kapaya pavari kunzi vakazviita vari kuchechi vachiti tiri kutozviitira mwari, saka maindi yavo iri kungobatikana kuti tiri kuita. Saka Jeremiah akabva avatsura. Pana Jeremiah 44 verengai munzwe kuti vakapindura kuti kudii, verse 16 to 19. Jeremiah 44 verse 16 to 19. Kana riri shoko rawakatiudza nezita raJehovha hatingakuteereri, asi zviro kwazvo tichaita shoko rimwe nerimwe rakabuda mumuromo yedu. Tichapisira vahosi vokudenga zvinonhuhwira nokudururira zvipiriso zvinodururwa, sezvatakaita isu namadzibaba edu namadzimambo edu namachinda edu pamaguta aJudha nomunzira dzomuJerusarema, nokuti nenguva iyo taiva nezvokudya zvizhinji, taifara pamwiri tikasaona njodzi. Verse 18. Asi kubvira panguva yatakarega kupisira vahosi vokudenga zvinonhuhwira nokuwadururira zvipiriso zvinodururwa, takashayiwa zvose, tikapedzwa nomunondo nenzara. Saka vanhu vatsurwa naJeremiah vari kuti hatisi kuzosiya, because Ashtoreth uyu Ishtar ari kutibatsira, vanga vakumuti vahosi vekudenga. Zvikanzi tikangoregera kumunamata, pataitraya kumbozvitraya taibva taona urwere hwotinga, toita nzara, pfuma yedu ichipera. Saka hatisi kuzosiya. Saka pfungwa iyi pairi kutaurika, ndoda kuti mapasta muone kuti pamazuva aEmperor Constantine kunana 313 AD tichienda mberi, pakauya kunamatwa kwezvifananidzo. Hazvina kungouya kuvanhu choita kunge chifananidzo munhu aitiza. Izvi zvatadzidza izvi ndo zvakangoitika nguva iyoyo, kuti vaKristu vaive nevanhu vavo vane mazita emubhaibheri, but zvifananidzo zviriko. Saka zvifananidzo zvaiuya zvobva zvatumidzwa zita kana kuti raPetro. Chimwe chifananidzo chouya chonzi ndechaPauro, chimwe chouya chonzi kana kuti ndechaMary. Ndo mawiri azvakaita. Hani muri kuona apa kuti anga ari Ashtoreth Easter, but Ishtar uyu kana kuti Easter uyu haamo munhoroondo yebhaibheri. Kwanga kuri kutonamatwa kwechimwarikadzi chechihedheni, but chakanouya ndobva chachinjwa zita kusvika chaakunzi vahosi vekudenga. Ndo chitsotsi chinoitwa naSatani zvakadaro zvekuti munhu anoramba akaperera achitofunga kuti ndiri kunamata Mwari. Verengai vhesi rekupedzisira Ezekiel 8 verse 13 to 16 tione zvanga zvaakuitika pachena kuti vanga vaakunamata zuva. Ezekiel chapter 8 verse 13 to 16. Akatiwo kwandiri, uchaonazve zvimwe zvinonyangadza zvikuru zvavanoita. Ipapo akandiisa kumukova wesuo reimba yaJehovha rakanga riri kurutivi rwokumusoro. Ndikaona vakadzi vagerepo vachichema Tamuzi. Zvino akati kwandiri, wazviona here, iwe mwanakomana wemunhu? Uchaonazve zvimwe zvinonyangadza zvinopfuura izvi. Ipapo akandiisa muruwazhe rwomukati rweimba yaJehovha. Tarira, pamukova wetemberi yaJehovha pakati pebiravira reatari, kwakanga kuna varume vanenge 25 vakafuratira temberi yaJehovha. Zviso zvavo zvakaringira kurutivi rwamabvazuva, vakanga vachinamata zuva kurutivi rwamabvazuva. Saka chechi yese venge vakunamata ezvinezvi zvanga zvaapachena kuti pavanoita masevhisi vese vaitofesa the eastern side kunobuda nezuva. Bhaibheri kubva rati vainamata zuva. Tsika iyoyo ichiripo kunyange muzuva ranhasi. Mwari haadi vanonamata zuva. Vanga vane mitambo yekunamata vahosi vekudenga, vanga vane mitambo yekunamata Tamuzi. Chaive chimwari chainzi ndechaAshtoreth Easter, zvekuti zvifananidzo zvacho aibuda chiri chimunhukadzi ichocho chakabata kamwana kainzi Tamuzi. Saka pana pari kunobuda kwaJudha vanga vanwirira mukuita tsika dzechihedheni full time. Saka zvaiitika izvi mumazuva aEmperor Constantine, paperiod yechechi yePergamos, zvakadzoka full time muchechi.
ndo mabudiro ari kuita chidzidzo chedu. Dai Mwari atikomborera vateereri, kunogona kudaro paine pamwe pasina kujeka kana patinoda zvimwe zvidzidzo zvinobatsira kuti zvidzidzo izvi zvijeke. The second coming of Christ ine WhatsApp groups avanotumira sermons, lessons every day. Munoshandisa nhare dzataakutaura kuti mupiwe links WhatsApp. Phone number dzacho dzinoti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akukomborei tisangane on the next program. God bless you. Tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira